zvakare nedzimwe nhau dzakasara chikazuro uyezve muzora nhasi nyaya yangu yandanayo muvhidhiyo ino ndiyamurama ichiti sekuzakuti kuti zveneruzhinji rwevanhu pakabuda nhau yekuti maiti vakasuyiwa maititi vakanzi namamaketeni plantif and wati dzakanyorwa mukati mebepa riya rakatenderera ndobva ndasangana nayo iri kumachi akandizoti ndomati mabloggers ekwa ndomati chii vanhu tinombotevera hangu tichiona zvavanenge vachinyora ndobva panzi landmark case this is in this digital era we now operate in. I expect many more similar cases to start going to court. Ndobva nekuti ati kuiyabva kubus stop TV comedian might to pay ex-friend 500k ndofunga zimu bonds in defamation damages pandechi yabva kubus stop zvina kushata vamwe ndokuti atiti kurwa nhema this is very lenient nevamwewo zvanzi haana kuatenda court case saka kuda machi uyu achona achatowedzera ndevamwana tikati aiwa before ndaverenga macomments too much regai ndite sei ndinde kundonzwa kuti vebus stop vacho vakanyora kuti chii zvanzi comedian better known as Mighty is to pay 500,000 bond notes iri equivalent to $6,000 to her ex-friend in defamation damages. The High Court has ordered the lawsuit followed an internet row during which Murata labeled memory Muyaka chi poster child to and account says the Jikanzi Muyaka, the owner of Chloe Home Deco Private Limited, said the utterance tarnished her business and social standing as a Christian and a married woman. Murata wrote several posts on Facebook last November and in April this year. Her page is followed by 170,000 people, whereupon after reading documents filed on record and hearing counsel, it is ordered that the defendant pays the plaintiff in the sum of 500,000 bonds note at the prescribed interest rate starting from date na judge handiti up to the date of payment in full, just as Eric and Dewere ruled. Murata claimed that Muyaka was a wayach and a cultist paying for her blood. They said the press stated that the plaintiff was the same thing. Saka ndona se kuti this lawsuit. The lawyers accused the comedian of having published that Muyaka and 3 others were part of Elamanite, a secret society that is believed to be involved in satanism, and that they wanted to Kalahe. Right. This was false and intended by the defendant to impute that plaintiff is an evil person. This statement is wrongful and defamatory of the plaintiff, who is a Christian, the lawyers added. And it get Murata further published that Muyaka had given chance to her husband so that he does not complain or question her when she commits adultery. She says apapa. Muyaka said all this was false. Kurikugo and what I hate. Ndo zvekunzi zvekutenderera izvo zvizvi kumastreets kuchinzi ndo nhau yaitika vamwe vakati missed this, please tell me more nevamwe vakati aiwa court order yamai maketeni yakazoiswa stembi here ndoatsokuti mastreet mese kumapeji kuna nawo ndamboenda kwana andijini ndikanoona tikaenda kwabhuti plot makoti tikaenda kwabhuti mike ivava mike washaya mike tashaya wachoni vanhu vazhinji vanga vachiita question this document rakamboseculate a few days ago kuti is this document like a proper and an actual document risiri fake. Saka ndomachifunga kuti document iri tinoita sekuti mufekiologist ndisingazizi kune kuda kwei. Saka ndobva ndavhurawo document riya ndichizuma in and zoom out rachita sei rachidegwa nevanhu. Ndazuma in and zoom out pamene ndaona musejimini chake kuzasi yes paka pasina stamp but pane chinhu chiya chiri kumusoro kana ndisingazozire kaisa disclaimer asi ndiri kuti chinhu chiya changa chiri kumusoro chakaita semabhiza kana kuti sekana dziya dzekumusoro dzinoratidza kutoti chistamp chiri kumusoro chiri kuratidza ndofunga ndisi kuti mapepa ekukoti kuti mapepa echiikwa ichocho chachoni
ndisingazoti achiratidzi here sekuti itori proper legal document chairo rinotoenda kuti isamanyisi yatopuhwa munhu. Icho chiya chisitembi chikumusoro chiya chinouya chiri papepa icho chiya chinoratidza kuti maybe it's an official document kana ndisingareshi ndati idisclaimer nekuti kune mamwe madocuments andakamboona wanga kadero aiva asina mastamp asainongwa nechinhu chiya chinoratidza kuti chabva kwakati ndo zvandikungoreva chinouya chiri papepa chisina chidhindo chakasainwa kudai also chine date. Saka handizozivi kuti is this the same situation kana kuti is different. Ndatanga ndisa disclaimer musazondiroya pamuchinjiko. Zvikanzi nevamwe this is good, bullies need to pay nevamwe avo. Vamwe ndokuti court orders comedian might to pay 500 for defamation ndo zvavanyora vachisheyawo. Vadero zvikanzi nevamwe vanhu handisi kuti nekuda kwevanhu vangoona ari kodzero kuti vachicomplainewo pamusoro pekuti vakamutwa nekuda kuti vanzi vaitwa inonzi musuwo wacho zvikanzi she muted me for no reason that woman nevamwe pashata mumwe achachema se there we go nevamwe. Some of the comments are uncalled for. Even if you don't like it, it's really not necessary apa mukusapota zvimwe zvinhu zvakaoma zvokwadi. Just thinking to myself, I could make a mukulo nekutukwa chete nevamwe avo. That's good. Let it serve a lesson to everyone not to bully others on social media for the sake of likes. Pasi ne-cyberbullying. I think this is a lesson to men whose character was defamed nevamwe avo. Vamwe havatozivi kuti ndiani uri kurehwa ipapapa vatomuzivi munhu wacho hazvina kushata. Saka ndozvezvimwe zvinhu zvandanga ndachiona kumapeji akasiyana-siyana. Ndabva ipapo ndobva ndachirega ndinde kuti ndipo ndoonawo zvimwe zviri kuitika masiteti macho kuti ivo vachoni mura paindayo zvese chitenderera kuti zuva rese razuro iri vakapostawo chii kwawo kuku. Ndobva ndaona zvangu pakanzi one day ago, new day new things, new fame ndevamwe morning fame here hazvina kushata. Zvikanzi kakudzikamira ako mura ndeke hunhu here kana ndika munhu ari murudo chibaba chekiti wokamuwo ndevamwe avo hazvina kushata. Ndobva pabuda zvakare vamwe vachiti famba bhomura safe travels ukuendepi mura nyasha dzifambe newe safe travels ndevamwewo. Zvikanzi sanitizer we are your step copying from you ndevamwewo avo. Zvikanzi go higher it's kudada nevamwewo zvakare avo. Vamwe vakati mafunga ma-Europeans countries here hatiziviwo. Vamwe vakati you inspire a lot of women. Vamwe ndokuti chikiti muri kuindepi, muri kutiza here nyaya yemasamanyisi aya kana kuti kudini. I don't know. Ndobva ndazoona imwe video kana kuti handizi kuti inonzi chicho chakanzi good night murare bhozve kuti vakasimudzwa kuna kunonzi kusengwa nemudhudhu wanga vanaye iyeyo yamenda kuti vari kudurban kuti vari kupi kwacho kwavari kureva ikoko. So oh yes nevanhu we have a good night. Vari pano ipapapapaka tatoshamba kuti todii murahede wow have a good day officially. I don't know. Sikazokuti ndio obhina wacho yakati ndiani I don't know. Nevamwe ndokuti simairi yemunhu uri murudo uku masamanyisa aya ari kutendera chi paindaneti handiti. Zvikanzi this is beautiful you deserve it kumaikira vatotanga vegodo kufambisa zvanzi it will end in tears. We don't forward kuma-comment section. The answer to all the people who say it will end in tears ndeyekuti mind your own horse. Ndobva nhasi vabuda vachibika masausages hazvina kushata. Zvikanzi ko tatomuka kuseni toisawo mapoints impressing my in-laws age 9 munozvigona sei isu tajaira kubikirwa age please behave on this platform. Handiti I'm become miss ndimbori busy kuita urora chimbomirai muri ikoko hazvina kushata. Vamwewo manje vanga kuti imuri kuti mukura ari kutiza achinda ukoko achichikona kubhadhara iyoyi plantifi yacho iyoyi ko kana pamwe achazodzoka achida sei achibhadhara abva. I don't know nokuti ichi chinhu chiri kutenderera pasocial media. Saka ndazozvi kuti zvichazofamba sei
vamwe vari kutaridza kuti vari kufara kuti fainali vazoita semura vazopiwa samanyisi yekunzi bhadhirai mari vamwewo avo vamwe vanokuti havasi kufara vamwe vakati what have you become zvokwadi mazimbabwenzi tingaita zvekuda kubva tasurisana nenyemu yesocial media ndevamwewo avo vamwe vakadanzira vakuti zvokwadi is another woman who pulled down another woman sikazoti pakati pavo vari kuri vani vakura mura here kwati vari kura mamaketini I don't know ivo papo neendaenda pwere asi ndezvandoona kutoti vanhu vari kutora vanenge vachisaidhirawo maimaketini vari kusaidhira maimaketini vanenge vachisaidhirawo mura vari kusaidhirawo mura saka zvingori hafu zvichingoinda zvakadero vamwe vachifarirawo kuti aiwa vanga vanyanya kutuka vanhu every time saka vanopangu ndokuti vasatuko ndevamwe vachitaura izvozvo kuma-comment section ekumapeji akasiyana-siyana like I said mapeji ava neskin this thing chekuti vari kusuyiwa akawanda akatenderedzwa usiku hwese kuda nhasi nenhasi makuseni kudai vachitenderedza iyoyo samanyisi saka handisazivi kuti samanyisi iyi ichazoguma nepi uyezve kuti vachasaendera kunobhadhira mari iyi mura kana kuti zvichafamba sei I don't know ndozvandokwanisa kutaura muvhidhiyo ino ndichikuti all the best kuna mai maketen all the best kuna mura wacho neikoko kwavaendako kwachikoko ndozvandokwanisa kutaura zvangu ndakazvimirira tichakubatai zvakare pachikamu chinotevera.